For the first time in the history of Kozwa Intel Unit, muzana nhasi vakomana vekozwa vainzi kuuya vachibatikana pamusoro pechiitiko chinoitika mugavhmendi. Vakomana vekuzim papers paonekwa kuti vakomana ava kwavari kuita vanogona kuzongoshandisa vanhu. When time of retirement ichinge yasvika, vanhu vanogona kukandwa vangorasirwa kure pasina mabenefits vanopiwa. Sanapinda mashoko ashamisa vanhu tiona kumira kuzo vachibuda vanyora vachiratidza kubatikana kwazvo noti wasubscribe walike watone the bell icon. Moza kumira kuzo our intelligence unit yavo expose all these forms of abuses and human rights violations. Vambuda nyuza nhasi vachiposta this picture ramukona kunyora chiti said Zim Papers sends retiring worker home empty-handed after working for Zim Papers in Bulawayo for 45 years. Zenzo Ngwenya, 65, is retired and was given nothing for his long service. Zim Papers publishers, The Herald, Sunday Mail, Chronicle, H Metro and B Metro vanobva emojis eheartbreak kuchema. Vanyazoratidza kuti they are not happy net act chiitiko chakaitika vachimuka kunzi vakomana nezim papers muri kuona kuti this men aratidza kuti aiwa munhu anga ari hard working and now ava 65 years but vakomana aiwa they neglected him. Vanongona mukandira kunze omwe unonzi aiwa ngaende zvake unozorora asina kana mabenefits anopiwa semunhu akashandira aiwa vakomana vezim papers for 45 years. Tidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vatinoona kuti aiwa nyika yezimbabwe aiwa inyika ine mari dzayo zvayo but vanhu aiwa they poorly manage it. Tidze mafungiro enyu pine comment section medu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.